Pakaipa guys, mai maketen vawirwa neaccident munhu avanga vainaye kuri kunzi afira pasport. Mashoko ari kufamba mumastreets ari kuti iboyfriend yavo uye vanga vachibva kumafura mhepo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, zviri kuitika mumastreets umu zvakaoma. Kungoti regai nditsvaire mumba kana kungoperekwa nedata 1 minute, aiwa unogona kungowana Zimbabwe yese yatongopfuta. Patricia Jack waposta akati sorry mai makete neaccident, zvekuti vanga vari mumota mani guys, hazvina kana basa rese. Isusu ngatingotemai nevanotema. Is she okay? It is an accident, it can happen anytime. Vamwewo veCat family ndovari kuti zvaiwana ngwarate, vamwewo vachiti manje kuchanzi ihari yakamuchacha yavasvitsa pavari nhasi. Recently or a few days ago vanga vaina madam bose vachitarirana vachiratidza kuti vari kufara zvakangonaka wani. Then next thing ipo paitika accident, imhepo here dziri kusairirwa ndevamwewo vari kutaura guys, please make sure you do not kanganisa the messenger. Ini ndiri kungosvitsawo shoko sezvariri. Vamwe vari kuti tazviona guys, kuri kunzi boyfriend yavo yafira pasport, ivo vakatyoka maoko. Votyoka zvemaoko, memory ruoko rwake ruchafa rwakapora here. Vamwewo ndo vari kuti aiwa guys, hadzisi chokwadi, atsvaga munhu anomudhiraivha achipusha nyaya yekuti anosangana nababa vake. Vamwewo vari kuti ndo mhepo dzacho dee varega havo kutsvaka baba vavo nekuti mhepo dzinogona kutongosumuka big time, chaimboita kuti mai vakuprotecte kubva kuna baba ava. Yes, we wish a quick recovery. Kana vanga vaine boyfriend guys, nyaya yacho inotaurika sei covid way, inobva yaprovwa sezvise zvaingotaurwa naFeli. Asika munhu atoshaika guys, pane munhu atoshaika panyaya yese iyi. Inguva yakaoma chaizvo kuna mai maketen. Asi panguva yakadai vanhu vanongoencouragewa kindness instead of kuuya nemama stories nemaversion akasiyana siyana, because already she is going through a lot.